Ini ndine nyaya yangu iri kundinetsawo kuda ndingabatsirika pano. I'm a mother of one child. Ndine makore 26. Ndakaroorwa 2014 nemurume wangu. Takabva tabva kuZimbabwe takazouya hedu kuSouth Africa. Ndimo matinogara tese. Kukura kwese ndanga ndisingazive baba vangu. Ndakarerwa naamai vangu but kwavakaroorwa mai vangu ini ndanga ndisingadiweko kusvika pakudzingwa. Then mai vangu vakandiisa kuna sisi vavo kunova ndokwandakazokurira kusvika ndaroorwa. But life wasn't good for me. Ndaigariswa kumusha ivo gulezi nevana vavo vari kutown. Life yakandirwadza kusvika pakufunga kutsvaga baba vangu. So ndaiti ndikabvunza gulezi vainditi bvunza amai vako. Ndikabvunza amai vainditi ini handichazivi nezvavo baba ivavo, usandinetse. Vaitogona kutondibloka pafoni kana ndikangobvunza nyaya yacho. Ndikabvunza mbuya mai vamai vaitisiyana nenyaya iyoyo. So zvaindinetsa all the way kuti wai vachindivanzira kudaro vese. Ukuwo murume achiti ndakatoshedzera zvikakwana, handiroori kana pasina presence yababa vako or someone anova-represent because ndogona kuzorooreswa kechitu. So ndakazovanetsa ana amai vangu kusvika pakufeka drama ndichiita semunhu abudirwa. Chandaida chete kuti vandiudze kuna baba vangu. I just wanted the blood connection and to know my identity. So vakazondiudza. Nyaya yacho is so complicated and confusing. Kuzvarwa kwandakaita ini baba vangu ihanzvadzi Yambuya Mai VaMai, so ndisekuru vakamitisa muzukuru. Hazvina kuperera ipapo, ndobva vamitisa futi sisi vamai vangu, but sisi ava vakashayika havo, havasirivo vekundichengeta ava. So kukura kwese taiita nasisi nemunin'ina nemwana wamai guru vangu, sekuti vana mai vedu their sisters, not knowing kuti nekuna baba tinosangana futi. And baba vanga vaine mukadzi wavo patime yavaiita scandal dzese idzodzo dzekumitisa vazukuru. Zvese izvi ndakazozviziva 3 months ago after 26 years dzese. So I managed to fix things and make relationship with my father. Ndakakura ndichinzi ndinoyera mwoyo. Chero kwandakaroorwa vanotonditi mamoyo, but now ndava kuyera nyati. Kuna mbuya vangu on the other side ndinovati nditete kureva hanzvadzi yababa vangu. I couldn't believe it pazvaitaurwa. It was just too much to me. I didn't expect it to come out that way. Okay, pandakanoratidzwa baba vangu, mai guru vekundichengeta ava, sisi vaamai, vavasipo, vakazongoudzwa kuti mwana anetsa tikamuendesa kuna baba vake. So since zvandabva kuna baba vangu, havasi kutaura neni. Ukavataudza vanongopindura ma-one word answer. Zvasiyana nebefore, vaitoti kungova mhoresa vainyora peji rese vachitaura nyaya. Hee marova, hee koshuga, tipeiwo zviya zvaamai nemwana wavo chaizvo. So now nyaya yangu iri kundinetsa ndeyekuti vangange vakatsamwa kuti ndakaindirei kunoziva baba vangu here, because iniwo handina kumbovaudzawo kuti baba ndakavaona so. Ndaitarisira kuti ive vaifanira kunge vachitondipawo mazwi enyaradzo ekuti sori pakukuvanzira kwatakaita, takatsamwawo nemaitikiro akaita nyaya yacho. So handizivi kuti problem iri papi, kuda mungandibatsirawo vedu wei. Baba ndakangovatsvakira kuti ndaida kungovaona, kuvaziva and connection and identity yangu and some other issues dzeupenyu dzinenge dzichiitika unopedzisira usasazive kuti zviri kubva nekupi chaizvo. Vana moms ndochengeta nepandogonawo napo, hapana chachinja. Plus futi ndaida kuitira nyaya yemurume wangu anga kundinetsa nenyaya yekuroora. Saka izvezvi zvaana anokwanisa hake kunoroora because baba taakuvaziva. Saka ameno mungandipawo maonero enyu vanhu kuti zvinhu zvakadai izvi zvingatambirika sei, uye mai guru vangu ava naamai vangu nambuya vari kunditsamwira ava ndoita seiwo navo, because inini it was my right yekuti ndizive baba vangu.